Sirize mushi. Sema levels. Ayo malevels aripo. Mari yangu. Mari mniwana ipapa 12 and above. 12 quarter to 1 but samwe 12 iko. Kumsewa maiti kuma 5 one. Kamuna kuwe. Ngopesana. Ngozi maracho dzimungofuti dzinozoita futi chibatana ichididi but ipapa futi pane moyo mabondi rikuya futi. Saka ndifungoto amuipotse futi yo. Oh every day ndo muri kungotaura kababa. Andipape musewa ndakati mari yangu. Madu zonzo ndikumirire kusvika kuma 5. Ndakamira kusvika kuma 5. Ama yakuya. Iyo yanga iri ya 5 yo. 5 ma 6. Aina kuya. Izvo zitatone almost 3 weeks. Za 3 weeks guys. 3 weeks. Noti mwedzi wakapura mwedzi wakanikirikina. 2 to 3 weeks. 2 to 3 weeks watu yapa. So ausudani mari. Ayo mari if you see you I can give you and nikirikina. Zvinhu ndikufunga sero totaiwa ndechikwereti. Chikwereti ndokuchiziva kuti ndechikwereti. But ausida kudzosa. Chikwereti chindikirika plus mono mari andapa uyu pambasina futi madola anga ari ma5. Usikotone ma5 mari unayo. Tone ma5. Inochinjwa baba. Hazvine ndane ma10. Anochinjwa baba. Ma10 kwadzora futi kusvika kumondidzorera futi mari andakupai. Toichinja baba. Nai. Andi ma10 aripo. Giri ka 10 yala. Nai. Giri ka ndikuzopiwa mati ndikirikini mabondi. Inzwa udzu baba. Change ndinayo baba. Giri 10 yala. Ndokupa ichi. Mune makuzondipa 9 ka. Kaka. 9 acho futi moyo amo ndikirikina iripo. 9 ndinayo. Kana mune 9 mbene it's okay. Kwamuri because asi ndinda kuzwana kumabhoni panguva ndanhikirikina. Ngozi chikwereti ndirambe ndikutoziya kuti chiya ndikurasi. Mazuva awandisa baba. Ayo mazuva kungopesana kwenguva chete. Abirani mari hopo. Adi maranayo batadi. Aiwa ndinayo ndikutotaura. Ni mari yaunayo haudi kuchinja futi t-shirt. T-shirt hausi kuchinja. Ai yanga iri basa ndabvumuka ndichita basa. Aiwa inembe dzebasa. Aiwa yes kubviswe. Ai ndiye basa. Kupa ndapedza basa muchaona time ipapo. Unengwaro wakasmart. Ndombonikirikina bhuzi zvazvo mabasa bhuti ayo mazuva anochisapota dhimbari iri wero dhimbari dhimbari totosapota but zvinhu zvacho zvakanhikirikina ono zvakaita se constitution yacho haisi kumira mushe. Inonzi chi? Constitution. Ndoipi? Constitution yacho yenyika zorechi zvamukutaura haisi kumira mushe. Inonzi chi? Constitution yenyika yacho haisi kumira mushe. Constitution. Zviko izvo mudaudza kuti chi baba? Situation. Yenyika yacho haisi kuda haisi kunhikira mushe. Iri kuvhiringidza bhora. Ingovhiringidza ndikachimundudza mamune mukadzi kai. Kadzi akaita. Ai mukadzi takataura, ai mukadzi takataura, takaitaura. Saka dhimbari akapedza kutora kapu riri kuti baba. Dhimbari akadzodza ndikapedza kutora kapu 96. So bva pakatanga kuisapota isati ambotora mukombe. From 96. Ndoko yakatongotipedzisere iwe ikoko. Ndoko ari kuziya iwe. Ndopanda chikungoziva kuti adzoisi pamwe inenge chingogumira panzira. But iwe pese pawaenda kubhora iwewe tokanzwa mbiri yako kwanzi wanga usingabhadhari waipinda sembhora chimbotudza. Kubhadhara ngopindawo zvechivhendawo zvevanhu kumusika zvati ndichingotedzerawo. Chirudzi tudzo tunongochipinda sei. Chingotedzerawo zvimwe zvezvi kungoita zvokujamba mama kuti zvinhu zvokungopinda mukoto memakandikirikira makapadzwa nevanhu memo. Ndo mapindira waita iwe. Ndo mapindira ndaita bhezi pamwewo kana ndatoitawo laki. Ndaikona kupinda pepe paipinda marefuri pepe ndakapfirwa zveblue. Ndongoonekwawo ngenzichipapo ndongonzwo ipapo ndaingopindawo hana chirota ndichangunzi chichi pepa ndangopinda zvongoti zvezvongoti chovi ndapindawo. Ndakamboitwa malaki. Tonge refu. Through malefu. Maiko wakazobatwa manje nepolisi manje.
kana waizokuti bato kana tamukati zvine zvisanhingirikina unodzorerwa kapanze kana watidzorero panze zvinhu zvokungotaura ngomukatoka mbichana even ukaenda nemari kubhora iyoyo yakawanda sei haubhadhari pane pamwe ndaimbobhadhara zvemikombe ndaimbobhadhara zvisiri zvemukombe mukombe imwe kunzi iri anakonti ana charity cup nekakadaro iyo pane pakontine imwe kontinenge nehighlanders neDimbare ipapo waibhadhara akambobhadhara kozoita imwe yakaine dynamus necaps saka imwe andakamboti chete iyo pamwepo rinenge ribhora riri kungoti ungononagidzwa chete ndopo waijamba waipinda nemukoti pinda kunational sports kwekwe hatibhadhari kwekwe iwe unopinda sei national sports unopinda nekuzvipoka kwekwe kwanongokwira nepamusoro kwekwe kwengoti ukangodzima rangokwira pamusoro chete watopinda kwakadonha manje uri pamusoro taingoona vafanhu vechidiki novaitawo zvino vakuru maitedzera taingotedzerawo apa mari unongonayo zvako muhomwe mari yekudya mukati national kawangazoenda unoti 3 hambe inosvika 6 pamwe kunogona kutwa extra time chichiyo murume wakangoti mbu nzara sataimbotshagawo imwe ikanhirikino zvoite ndinayo saka kubhora waenda waenda wega pano vafanhu vamwe vaingonzi jumbude nagiviwa jumbude vamwe vaingotisapota jumbude saka waitamba nematsotsi ega ega mbavha dzega akuona usingabhadhara unofamba wese apa mari vanenge vanayo kamuhomeka soti vanenge vasina mari vatadangopinda mahara chete bebi ndo andirobhadharira ndojamba ndotopinda iwo kana kubhora nebhebi unoribhadharira iwobva vanojamba vanokoti pane zvandakangana kuno chichi mhanya pane zvandakangana chichi epa anenge achipinda ndokona pakati icho vatangonoti shwetu mudenga tongosangana mukati manje ukakasvika ratsarwa kamukati unoita sei nemadinga tichitoita zvekukurumbidza kutotova kune kusina vanhu fanike kunationary aiya saka mune matakitiki akaipa aiwa ndizvokukura manje zvabhora manje zvasiri kutambwa mazuva ano manje mumastadium hamusi kubvumiswa vanhu mukuita sei vana tungoteerero zveenglish izvo zvio zvongodaro unosapota chi england aingosapotawo Barcelona ndoine mbiri yatikangonhirikira Barcelona iri kuSpain kuEngland tongosapotawo mazita atizoziva taura ma3 mazita unoziva kuEngland undogona kuziva kana Chelsea nzani kwei yanzone kuchiwa Real Madrid Madrid ndeyekuSpain kuti ndudza munongosapotawo idzo neChelsea kainfomedi yeDimbare wana Liverpool ya wana Manchester United but munofanira kupota muchibhadhara because ndimadhimbare acho makana madhimbare muchijamba jirawo muchijamba mudhurakutoka kunaka mazuva ndirombeito tichibhadhara because ndoanzobhadhara timu hombe dzandinoda saka pakanzi caps kana caps neuyu nemota action hamubhadhari caps nemota action zvinozongodipendwa kana ndasanganawo nemanhikirikino wangu ekucaps wandendianhikirikinawo adzoizvo ndikashayawo vanondinhikirikina ndikuti ndazvinike zvakadaro hapana kachondani nimi manhingirikini ndakazodai nemanhingirikini bhadhara chako chakwarika zikari saka mabhora akaita saDimbare Highlanders Dimbare Caps Dimbare Highlanders ndobhadhara asi zvimwe zvibakei Dimbare viki triangle auite zvematriangle mahara iwa kugena saka mune makaipa mudaro hani gore noda tombokuenda kubhora ana totomonziso skirira apo zvinhu zvokubhadhara futi ndimwe anotonetseka nekubhadhara
tozombera chimbontora ndangonzwa mbiri yacho kuti sabhadhara kuti vanike special team yangu yawanzoti ndikabhadhara yabva yadyiwa saka zvaikubhowa manje kuti iwe yanguenda bhadhara team iri kudyiwa ndosarudza ndikiti team dzandinobhadharira right saka team yako unochiziva kuti kunodyiwa ndopa usingabhadhari unenge usingazivi but iwe zvaikubhowa manje kuti iwe wakabhadhara team yako yobva ini pandiri kubhadhara because mumwe musi ndakatombobatwa nepolisi ndajamba ndajambawe pabva nokubatwa bva nanzi yogarapo unikozepe patendakagariswa asi mari nandinayo chi iri muhomwe mari inotokwana inotodidi chichitimi iri kutamba eli vakutanga kugohwesa ndakagohwesa very early isi chakagara ndakachengetwa nemapurisa zvezvo ndakuzongonzi iwe muhomwe mako mune chichi hauna bange hauna chichi vana kubudisa mari yevha yanguti taka chichitimi tisingodzwa kuti timu yaita sei yagohwesa ndikirikina kudari zvangodzive utikuregera chondoita sei unobhadhara mari yenhirikini kuna uyo chichiteera uyo kuti unobhadhara paive ndichingobhadhara ndabva ndapinda zvangu chii timu yakanhikirikini yakadaro second team gobhora ndiyo yebva yangorohwa 2-1 ndabhadhara beta uregere aipapo yakadyiwa chakatiapango wabhadhara nandabhadhariswa nenhikirikini saka ukapamusi waunobhadhara unobhadhara timu yauzoti hainowinawe uzioshamwari kwati wabhadhara kupinda mubhora timu yodyiwa akagohwesa very early zvimwe zvakangonikira vandati kwasi chii nai chichi pasekendi nhikiriki akabva yangoguma pa1 iyo payakagohwa ipapa pesa bhora akunopera vyangonzi takataka 2-1 yabayiwa saka wadzokomba wakaita sei manje ipapa tine zvimafeki tangodzoka takapeta zvimafeki kudhara aida kurova marefu atimbare asiwo ipapa inenge akatozongotaimirwawo nhikirikini mabhora toitokupedza 5 patike zvezvi zvinongoita ana germany zvezvi zvongotipesa apa inenge chitamba nemi peva kupedzisira pepepe ndo matambirwo yakangoitwa iyo yongonzi bhora rakunopera hamuzonhikirikira futi nyakuzotamba zvezvi zvakadidi timu tamba inenge chitamba tozongobudawo takanhikirikina makadhiniwa saka bhora unowanzotengeiyo zvaunodyachiona bhora uzapo nengapoya mari yako nenguna unozitengei chekutenga dai kunongotenga tumaice cream netumwe tunyama ndaimbosangana nenongozibhebhe randakambodana narainzi jesi here chirongosvikawo chindipowo tunyama ikoko nikonzi tora bhiri tora tichongonhongokatonhongo kanyama ikaka chichianda asi ranga riri zibhiza kani kozi matauro wacho wati zibhebhi ranga riri zibhiza nimwe yetsvina hanzi rari muyetsvina rakati muyetsvina aiwa kamunhu katete but kumakore zvako kakuru pandiri but nanda ngokomufariro kabhodhi kaka chete kwenda mati ranga rine muyetsvina vhirawo ipapapa asati namanje ndakambowana kapaipa madhezi emukadzi warutaura but ona manje tikangosangana tingoramba tichiti tingotangira ipapo tikoti kweiona nhaiwo namanje ausotombozoti apa ponetasewa ausotombokutisoka namwana ingoramba chinhikiriki apa kora nhingirikina saka ndangoti ikoko mweya yetsvina yakabata munhu asi tani mwana nanasi asati ane mwana but papogona pakamirika chacho zvine chikatozichembera yangati agara atori mukuru kwandiri iyo ndiwaifanira kuitisa munhu kamwana pandakatanga kunhiyana ndandichiri mudiki pfungwa dzangu dzandichiri nhingirikini dzandichiri kumhanya pandaimbosviko ndichimboguma kumashure kuti chikaona ndichiguma ndokutambira daingo irivo Mr. Billy Boy maita vo